Muri yeZimbabwe pari kupisa ndine nyaya nhasi yandiri kuona yangondiitira fun so nhasi takangowandira nefootage zvakawandisa zvatwita but walaika pane iyi yangota kuti ndiri kuregedza kuunikina ndingouya nayo faster pane opposition yamuka muguva chingoita chamupupuri so yangogadzira I don't know kuti yabva nekupi makore ese kubva pandakagara ine Zimbabwe handisa ndakamboona opposition yakadaro but I think these guys vagadzira this opposition kuti ingokwanisa kungova congratulator zvobva zvatopera yobva yatoenda yabudiswa on ZBC online varikutaura kuti opposition political outfit the Zimbabwe African National Congress ZANC has congratulated President Emmerson Mnangagwa as he takes over the chairmanship of SADC. The party leader Mr. Timothy Ngube says the chairmanship is a well-deserved recognition of President Mnangagwa's exceptional leadership, vision and dedication to the region. These people are so desperate kuti vangocongratulatewa illegitimacy inorwadza kugara nezitegiro rokuti opposition ako hakuna akabvuma uraiti kuti hapo wina. And the funny thing pakaitwa election rep Zimbabwe opponent angari it was Love Momaduku, Nelson Chamisa na Valerio that led Valerio something vari 4 ndo vanhu vanga vari paelection ra2023 so panotaurwa nyaya idzi ndo vanhu vega vatino expecta kunzwa vachitaura but apari kubudikira tumwe opposition tungogadzirwa kuti zvandishamisa ende ndiri kuona maZimbabweans vakawanda vari kutaura about nyaya iyo vari kucomplaina vari kuti aiwa this type of opposition needed in Zimbabwe is an opposition focus on progress kwete zveopposition inenge ichida kuti iri kudawo simba manje vanhu havachadi ndosaka asina vanhu okay mwari kuti what is he opposing when you have exceptional leadership it's funny andisana kambona zvakadaro opposition nokuda ichisangana ichitaurirana ichiwirirana nezvinhu zviri kuitika zvacho izvozvo opposition basa rekutopikisa kachingoratidza vanhu kuti aiwa apa padai apa panyebwa apa padai apa pakanganiswa pakati ndo basa remaopposition zvatoziva so ndosaka ichitonzi opposition because inenge ichioppose hakuna opposition inonzi inobuda ichiwirirana nemi makambozoona kupi opponent yombe yakuwirirana newewe of course taona vanhu vakawanda ana Love Momaduku, Sengedza Shabangu, Jacob Mafume vese vanga variko ikoko variko ndingirikini vari kucelebrate this thing chiri kuitika vari kuti asi zvema serious kuZBC nevanhu vanongoti vakakwana vari kuti mati anonzi wechi aiwa manga matoningirikina manga matobika chimwe chighost vari kuti kana pasina nyaya hapana veduwe pakashata mwari kuti makuita opposition yekugugulaka kuzi opposition anonzwisika kufanira kunge achitaura vanhu vendatotaura ivava but kazhinji chaicho tikatarisa beto ya2023 elections vanhu vaviri ndo vanga vari mubeto advocate Nelson Chamisa na iye ningirikini ivo vaMnangagwa ndo vanhu vanga vari imomo and tiri kuona futi mwari kubuda kuti is it recognition if the chairmanship is given on rotational basis mwari kuti opposition for ED what a joke avanhu vari kuseka it's funny zvangonditira fun zokuti mana kwakutogadzirwa mamwe maopposition kuti vanhu vangobuda vachingozanzikisa zvinhu zvavo zvavari kungoda zvangonditira fun so guys ndingaita ndimbogadzirisa dzimwe nyaya dziri ipapapa ndimbopai mamwe mafootage ndine zvakawanda nhasi zviri ndoda kukupai so gara like this video kutira kuti tigare kuti kana uchiziva kuti uri kuda kuona zvakawanda like this video timboonesana mamadziviso vanhu kuti akomana opposition yenyu yekugadzirisa taiona iyi handiti tell me what you think in the comment section neopposition iyi kunzi yagadzirwa izvezvi new latest paZimbabwe yatongobudikira izvezvo hanzi ZANC zan bozi apanitra fun is zan ANC or something okay mira tikudzwa